kufara kusangana nemi muri Zimbabwe pano pachibanda media. Zita rangu ndichitwa Sokostina kana kuti Pelagia Kwamupurwa. Muri Zimbabwe ndauya pano nenyaya yawo inorwadza, nyaya inosiririsa. Ndiri kutaura ndiri munzvimbo yeICOT. Kwandazosangana nawo nemhuri vane mwana wavo musikana. Mwana uyu ane makore 17 years musikana. Mwana uyu anonzi iye akatanga kuzvimba dumbu 5 years ago and mwana ari kurarama akazvimba dumbu. Saka tauya pano isusu vechibanda media kuti tikurukure nemwanasikana uyu, tikurukure zvakare nemhuri yacho tichinzwa kuti dambudziko iri rakatanga sei, chii chakakonzeresa kuti zvigoitika, nekuti mwana uyu ari kurarama upenyu hunorwadza, mwana asisina kana kuti achararama sei, nekuti kana kuchikoro chaiko haana kukwanisa kuenda. Asi tirege tichipinda munyaya panguva ino, tikurukure tinzwe kuti chii chinoitika mukati meupenyu hwake, dambudziko iri rakatanga sei. Wakadii yako shamwari? Ndichakumbira kuti utitaurise sezvandiri kuita ndizvo, kuti vanokunzwa vanyatsokunzwa. Ndiwe wacho nedambudziko rekuzvimba dumbu ndizvo. Ndoda kuti tikurukure uchindiudza kuti iwewe dambudziko iri rauinaro rakatanga sei, zvauchiri kurimemba iwewe richitanga dambudziko iri. Ndingangoti dambudziko iri rakatanga ndaigara nagogo. Saka gogo vandaigara navo ava vakauya nehuku yavakauya nayo yange yakatofa. Vakanditi zvonizvo ruru huku iyi but ubike zvemukati. Inini nekuti inini handisi kudya panapa, ndichienda kunodya kupati. Kupati ikoko kwavaienda ndiko kwavakabva nehuku iyoyo. Ndobva ndati zvonizvo waraiti. Ndobva ndatoboilisa mvura. Ndobva ndatora huku iyayi. Ndobva ndatotanga kuigadzira vachitoripo. Ndapakati pekuida kuicheka mumakumbo, ndipo vakabva vati zvonizvo inini ndakuita sei ndakuenda ndichazodzoka kumanheru. Ndobva ndati zvonizvo waraiti. Ndobva ndasara ndobva ndagadzira huku iyayi. Ndobva ndagadzira zvemukati zviya. Ndobva ndabika. Ndobva ndapedza. Ndobva ndabika sadza. Ndobva ndapedza. Ndobva ndatopakura. Ndobva ndatanga kudya paya. Ndobva ndatopedza kudya. Ndobva ndati regai ndimbogara mbicha ndozosimuka ndoita sei ndosuka maplates. Ndobva ndagara paya. Saka patime dzandanda kuda kuti ndisimuke ndisuke maplates ndopandakangotanga kunzwa mudumbu mangu kurwadza nekunzwa dzungu. Ndobva ndangoti pamwe namhenuwo kuti chii. Ndobva ndapinda mukicheni. Ndobva ndatora maplates. Ndobva ndaendesa panze ndichidzokera futi kuti nditore mamwe. Ndobva ndanzwa dzungu kunzwa kuda kudonha pasi. Ndobva ndambogara pasi. Ndobva ndanzwa mudumbu mangu muchirwadza muchimonyo. Ndakutonzwa kuda kuenda kutoilet. Ndopandakabva ndaenda kutoilet. Ndobva ndati chiregedzai nditevere gogo ndinovaudza kuti mudumbu mangu mukurwadza uyezve ndakunzwa dzungu futi. Ndopandakabva ndavatevera gogo kupati kwanga vari. Ndobva ndasvika. Ndobva ndamira kugedhi. Ndobva saura wavo ndiye akabva uya kugedhi akanditi kochii. Ndakati ndokumbira mundishedzere gogo, ndiri kunzwa dzungu nemudumbu mangu muri kurwadza. Ndipo vakabva vaenda kunovashedza. Ndobva vauya gogo akanditi kochii. Ndakati mudumbu mangu muri kurwadza. Pandangopedza kudya mudumbu mangu matanga kurwadza. Ndiri kunzwa dzungu futi. Ndipo vakabva vati zvonizvo waraiti chimira ndiri kudzoka. Ndipo vakabva vadzokera kupati kuya. Ndobva vazodzoka. Ndobva vaenda neni kumba. Ndobva tasvika kumba. Ndobva vanditi kochii. Ndakati mangotanga kurwadza pandaita sei pandapedza kudya. Ndobva vanditi zvonizvo waraiti. Ndobva vaudza sekuru ndokupa vakabva vauya vakanditi kochii. Ndakati mudumbu mangu muri kuita sei muri kurwadza. Patime dzandakangopedza kutaura kuti muri kurwadza ndakabva ndatotanga kurutsa nekuchaya ndichiti uku ndichirutsa uku ndichichaya uku ndichirutsa uku ndichichaya. Ndichiti kana ndakarara ndenzwa kana ndakarara ndenzwa senge imba iri kutenderera deoso. Zuva ranga rakutodoka. Ndobva vaendonoshedza vamwe madzibaba so ndobva vatanga kunditira munamato. But pavainditira munamato ndenzwa senge pahuro pangu pane chinhu chiri kufamba chiri kudzika.
ndobva ndatanga uchema ndakati gogo pahuro pangu pane chinhu chirikuita sei chiri kufamba chiri kudzika. Vakanditi unopora. Ndosaka tatoshedza ava kuti uitire munamato. Ndobva vanditisa munamato pai but ndaitongorutsa ndichichaya kudaro svikira vazoenda kumba kwavo. Ndobva tarara pai. Mangwana achona makuseni dumbu rangu ndopa rakabva ramuka rakafuta but rairwadza richirwadza kudaro. Gogo ndopa wakabva vatichi regedzai nditsvage nhamba dzamambo vake ndivafonere ndivaudzwa kuti mwana kunoko haasi kunzwa zvakanaka, dumbu rake raita sei rasvimba. Ndopa wakabva vatsvaga nhamba ndobva vafonera mama vachivaudza kuti mwana kunoko dumbu rake raita sei rasvimba. Mama ndopa wakabva vatichi haisi nhumbu here, zvikanzvonizvo iye ari kuramba ari kuti haisi. Ndopa wakabva vati zvonizvo madii maenda naye kuchipatara, zvikanzi oraiti regai ndimboenda naye. Ndopa tikabva tienda kuchipatara pai. Gogo manesi ndopa akabva atotanga kuti kuna gogo ndimi henyu makudza. Zvikana gogo ndozvandatoyozoona iye ari kuti haana nhumbu. Ndova ndatoti kune manesi handina chii handina nhumbu. Ndobva vati kuna gogo ende munotenga pregnant test. Ndopa wakabva waenda unotenga pregnant test. Ndobva tadzoka takatoenda tese ndobva tadzoka. Ndobva vandipa kagaba nesi vayo vakanditi enda unoita weti. Ndopa ndakabva ndaenda unoita weti. Gogo ndo vakatondiperekedza vakati umwe akazoisa mvura achiti weti. Ndobva vaenda neni. Ndobva ndaita weti ndobva tadzokera. Ndopa nesi uye ndopa akabva atangondibvunza kuti hauna mukomana here, ndakati handina. Zvikanzi unombobvira wakarara nemunhu, ndakati handina. Ndobva aisa kapregnant test kake mukagaba kaye achindibvunza izvozvozvo. Ndobva ati alright. Ndopa akabva aona pregnant test iyaye yabuda ichiti handina nhumbu. Ndopa akabva ashedza gogo akati zvonizvo mwana haana chii haana nhumbu shuwa. Saka achikasikidzai kumuendesa kupi kuzvipatara zvihombe nekuti anokasikidza atariswa pamweni mudumbu make mune chakakanganisika kana kuti mune chakazvimba. Gogo ndopa wakabva ati alright. Nesi vaindobva watotanga kutondinyorera pakadhi zvavainyora. Gogo ndopa wakabva wati zvonizvo ruru ini ndakuita sei ndakuenda kwekuye kwavakabva nehuku kuye. Vakanditi zvonizvo unouya uchinditora ikoko kuti tichienda kumba. Ndobva ndati zvonizvo alright. Ndobva ndanyorerwa pai ndobva ndapedza. Ndobva ndazoenda. Ndobva ndasvika gogo vai vanogara pamba ipapo ndobva watotanga kunditi saka hamusi kurwadza here mudumbu machona. Ndakati muri kurwadza because parakatanga pachona maitondirwadza ndaisatombokwanisa kana kufamba kana kudya. Ndobva ndati zvonizvo muri kurwadza. Ndobva wanditi zvonizvo alright unoita zvakanaka. Gogo ndopa wakabva wanditi zvonizvo chifanoenda kumba. Ndobva ndatanga kufamba pai nichienda kumba. Ivo ndobva vazotevera. Ndobva wafonera mama wakati chitaenda kuchipatara hanzi haana nhumbu saka chimuendesei kuchipatara anotorwa scan kuti aonekwe kuti mudumbu machona mune chii. Mama ndopa wakabva wati alright chiregedzai ndikutumirei mari muende naye kupi kuchipatara kwachona. Ndopa wakabva watumira mari. Ndobva ndaenda unotorwa scan. Ndobva zvanizvonizvo ane TB yemudumbu. Ndozvakabuda pascan. Ndobva watiti zvonizvo endei kuChinhoyi. Ndobva gogo ndobva wati zvonizvo alright. Ndobva tadzokera kumba. Ndobva wafonera futi mama zvikanzi zvonizvo zvonizvo ane TB yemudumbu saka zvanzi zvonizvo tiende kupi kuChinhoyi. Mama ndopa wakabva wati alright chiregedzai inini ndiuye ikokoko ndifambe naye ndiri nini. Ndopa wakabva wati zvonizvo alright. Mama ndopa wakabva vauya. Ndobva vatondibvunza kuti zvakatanga sei. Ndobva ndatovatsanangurira. Mangwana achona ndobva tamuka tichienda kuChinhoyi. Ndobva ndatorwa futi imwe scan zvikanzi zvonizvo ane ronda saka ronda iroro ndori kuvhinza mvura kuti dumbu rake risvimbe. Chiendai kupi kuParire Nyatwa. Ndobva zvanizvonizvo namama alright zvikanzi but motoenda makabata mari akati kozi kunodhura. Zvikana mama alright. Ndopa wakabva wafonera dhedhi wakati mwana ari kurwara. Ndopa zvikanzi zvonizvo nadhedhi alright regedzai tosangana kupi kuchipatara ikokoko. Ndopa tikabva tauya kuParire Nyatwa. Ndobva ndatorwa scan iyi
zvikanzvonizvo isusu murume hatina chatiri kuona, asi takuda kuti timuite operation kuti tione kuti kozi patatora sikani yachona hatina chataona. Ronda riya harina kuonekwa, chirwere cheTB hachina kuonekwa, kwakupa rinyatwa. Ndopatakabva tadzokera kumba, mama wakati pamweni zvazvechivanhuwo chifambeiwo naye imi muri kunoku. Mama wakabva wadzokera ukadoma kwavanogara. Dhedhi ndopa wakabva watanga kufamba nemi, ndopa wakabva wanzvonizvo mwana wenyu akadyiswa. Tikatite titongodzokera mumashure, iwo wati huku yakauya yakafa. Yange isitorina mutsipa wayo here kuti kufa kwawakaonewo pahuku yako? Yange ine mutsipa but yakafa isiri ipenyu. Vakatoya ichitoratidza ropa kuti yachekwa kana kuti yange isina kana utombo wokuta zati yafa yega huku iyi. Uyobva wangopiwa instruction yekubika zvemudumbu. Ndobva nditi zvonizvo bika zvemukati chete. Zvimwe zvese usabike. Iwo wongone makore mangana? Ndine izvozvo wane 17. Saka toisa 5 years, tobvisa 5 years zoita kuti 12 years. Ungori grade ani? Grade 7. Ungori grade 7. So wakazokwanisa kunyora? Handina. Haunazokwanisa kunyora? Alright, saka iwe wakasitanga kufamba nadhedhi but dumbu raramba richingozvimba. Alright. Ndoda kunzwisa kuti iwewo paunofamba unofamba nadhedhi wamusikana mukuru, saka unoita uchinzwa zvimwe. Unongochinzi chii chiri kuitika? Wati iwe unonzi wakadyiswa. Ndozvega zvinongotaurwa here kana kuti? Vanoti zvonizvo akadyiswa. Mwana uyu kwaakarerwa, vakamurera vachiona vari kuda zvinhu zvekumurera kwavakamuita. Right, iwe wakarerwa kupi? Ndondanzwa panyaya dzavana gogo. Ndauziva ukama hwako kuti havangori gogo vapi? Gogo vandaigara navo, murume wavo ndoti vamama vangu ino, hanzvadzi yavo, mukadzi wayo ndo wandaigara naye. Mukadzi wasekuru? Ndowaigara. Saka wakazonorerwa kwana mai? Alright, ndoko wakazouya kunoko. Kureva kuti baba namai vanga vari pamwe chete kana kuti? Vanga vasisiri pamwe chete. Alright. Saka iwewe pari zvino ndezvipi zvimwe zvaunoonawo zvinoitika mukati meupenyu hwako? Wakarara, kune zvaunorota here? Kune zvinotaura pauri here kana kuti? Ndakarara. Dzimwe nguva ndogunomborota pavanhu vachida kundirwisa, but pamwe pachona ndinozovakurira simba, but pamwe pachona vanozondikurira. Vanenge vachikurwisa? Ko iwewe paunotanga uri kududza unomboitanga unosvikirwa here uchidudza zvinhu? Ende kana uchidudza unodudza kuti chii? Unombobvunza kuti ndenge ndichaura kuti chii? Ndinozoita zvekutoudzwa kunzi pane zvanga zvichiitika pauri, kana kuti pamadhezi achona azvaitika vegonongozvirekodha, ndopavanozondiplayera kuti izvi ndizvo zvanga zvichiitika pauri. Zvinongochiita sei? Ndiye ndichitaura kuti zvonizvo ndiri kuda mombe. Ndiri kuda mombe. Saka izwi rinenge richitaura rinenge riri izwi rani? Unobvunza here kuti kana wapedza kuti nai izwi racho rinotaura izwi rani? Vanokuudza here kana kuti havakudzi? Ndisati hangu ndakambobvunza. Saka iwewe kureva kuti kubva pawakatanga kurwara ungwa kutoenda kumwedzi kana kuti ungwa kutera? Ndanga ndakutoenda. Ungwa kutoenda? Saka wakaramba uchienda zvakanaka here kuti zvikakukanganisa? Pandakatanga kuenda pachona dumbu rangu risati radai, ndaienda raibuda rakawandisa, but parakazodai also rakabva ratangobuda rishoma, but nekuitirwa munamato kwandee ndichiita nemamwe mapostoriwo, izvine zvangu ndakunatsoenda zvakanaka. Enda zvakanaka. Saka dumbu rinombokura kubva pera? Rinotombokura zvototi nhasi ratomuka ritori nani. Dzimwe nguva rinotombomuka rakatomboitonge pasina, but dzimwe nguva rinotomuka zvototi vanhu vese vanotoshamiswa kuti kuchii. Nyange ndichitofamba murodhi vanhu vanenge vachitongonditarisa, vamwe vanenge vachitongondiseka.
saka ndiye ndichitotadza kusoti chii uyezve vanhu ava vari kunyanyonditarisa vari kuonei, vamwe vachona vanenge vachiseka vari kuonei. Iwo hako hauna mubvubvira waita musikanzwa nemukomana ndizvo? Kusvika pari zvino wanga usina? Saka ini ndingada kuziva Rutendo kuti upenyu hwako wapo wataura kuti dzimwe nguva ndinosekwa, uri kunzwa sei uchisangana nedambudziko iroro? Upenyu hwako hwakamira sei? Kudya, kurara, kuita sei, zvokufamba sei? Kudya ndinokwanisa kudya, ndinotokwanisa kudya. Kurara, kuti ndirare ndogona, ndakarara nesaidhude also ndoisa chinhu kutsigira, so because ndakarara ndakarigumisa pasi ndonzwa like hameno zvinenge zvichiitika kuti unge mune chinhu chiri kufamba like so. Saka ndakarara ndakaisa chinhu panapa zvinobva zvaita zviri nani ndobva ndarara. Kufamba ndinokwanisa. Asi unofamba here pakareba kana kuti unofamba papfupi? Handifambi pakareba straight because ndakafamba madistance akareba munorwadza. Saka pane pamwe here panongorwadza panyama yako kuti zvinongoitika mudumbu imomo chete? Zvinongoitika mudumbu chete. Zvinongoitika mudumbu chete. Handine urombo munin'ina wangu. Iwe panguva ndakukupa mukana ndizvo, vakawanda vari kukuona, watsanangura zvaunorangarira zvichiitika pauno zvakaitika uri mwana mudiki une makore 12 years, wane 5 years uchisangana nedambudziko iroro. Ndoda kukupa mukana panguva ino kuti utaure zviri pamwoyo pako, zvauri kuda kubatsirwa nemhuri yeZimbabwe. Ndi mhuri yeZimbabwe ndiri kukumbirawo kubatsirwa kuti kana pane anokwanisawo kuti dumbu rangu riserere ridzokerewo panzvimbo. Ndifananiwo nevanhu ndiri kukumbirawo kuti mundibatsirewo dumbu rangu ripore. Uyezve kana pane vanokwanisawo kundibatsira kuti tikwanise kubvisa mombe yachona ichiredzwa, because vabereki vangu mari yachona havachisina. Tafamba kwakawanda, kumwe kwachona zvichinzi tiri kuda mari, vachitsvaga vachibvisa. Ezvinezvi kuti titouya panapa kuti titsvage rubatsiro, havachisinawo kana option kana zvokuti vanokwanisawo kuita. Saka ndiri kukumbira kuti kana pane vanokwanisawo kuti dumbu rangu riserere, ndokumbira kuti mundibatsirewo. Vanokwanisa kuita zvechivanhu, vangava maprofiti, ndokumbirawo kubatsirwa. Saka izvozvo une shamwari? Handina. Hauna? Ungoswera uri pamba apo wakarara chekedza kuchema anti sachemera. Because nyange ndakatoda kutoenda pane vamwe vasikana vanenge vachitondiona senge nditori mukadzi. Pane vamwe vasikana vanenge vachikuti uri mukadzi ne vachiti vakazvitakura? Saka zvinokurwadza izvozvo? Zvinhu zvinondirwadza, ndinonzwa kubatikana kuti asi nhee Mwari kuinini ndakatadzei. Aiwa, handina, hapana, hauna kumbotadza Rutendo. Ndani akamboti wakatadza andi, hauna kutadza andika. Ndinovimba vari kuona, vari kunzwawo shungu dzako, kuti iwe hauna kuzopedza chikoro nekuda kwedambudziko iroro. Une mamwe mashoko here auri kuda kupamhidzira pane zvatataura, zvaunofunga kuti zvasirirwa zvacho izvozvo? Mamwe mashoko angu handina. Chishoro changu ndechekuti dai ndapora ndokwanisa kana kudzokera kuchikoro, kana zvekuchikoro zvachona zvaramba ndoitiswa kana kosi. Unoita kosi? Ndikatongoziva yangu ndichisvika pandinopedza kukurukura newe, iwewe uchimbogara nambuya avo kwawakarirwa kuna mai vako, vaikubata sei? Waigara zvakanaka here kana kuti? Kutogara ndeigara zvakanaka. Kuchikoro ndeitoenda. Vakasika kuitira utsinye kana kudii? Aiwa, vaisandiitira. Tinoimba Rutendo, mhuri yeZimbabwe. Chimbopukuta musoro, ndichitaure nawo kapukuta musoro.
zvinoita musikana mukuru. Muri Zimbabwe iri kunzwa nyaya yako iwe unoshuwirawo kuti ukwanisewo kuitawo semusikana, nekuti vamwe vanonga kutofunga kuti wamukadzi mukuru, ndizvo? Ndinokutenda nenguva ino wanditendera kuti nditaure nemashita ako. Mukoma, chaya chekutanga ndingada kutanga nekuziva ukama hwaminawo nemusikana uyu wandafambira kunoti tikurukure naye. Inini kuti muchitaurisa mbijana. Musikana ukama uripo nemusikana inini naye ndi baba wake bamnini. Bamnini. Mnin'ina watete wake. Alright. Mnin'ina wababa. Tachikurukura naye angachitaurawo semwana zvaanoziva zvakaitika mukati meupenyu hwake. Imimiwo sababa tinenge tichida kungoti tinzwisise, nekuti pari kubuda nyaya dzekuti kwaakarerwa vari kuti vanoda kupiwa zvinhu zvavo. Ndo nyaya dziri kubuda dzaari kutaura kuti ndonzwa patinofamba. Ini ndira kuti mundotipawo muchidimbu kuti kana muinaye mwana wacho achiuya kuzosiwa pano, upenyu hwake hwakamira sei, chii chinoitika paari nokuda kwedambudziko irori? Ndingangoti kubva pakatanga kuuya paakauya achizosiwa namai vacho aine dambudziko raanaro zvinhu zviri dumbu rekusvimba dumbu kwaanako. Pakufamba kwatakatanga kuita tichifambawo naye mapostori mataenda mukubatsirwa mukushandirwa muya. Ane mhepo inobuda paari inotaura kana tiri kuchechi kuri kushandirwa kwekuya. Dzimwe dzenguva inongotaura kuti pamandiunza panapa pari kupisa, mandiunzirei panapa, handiti mona. Saka anotoita nguva yekuti mukasatomubata zvakasimba anokutizai zvekuti munotozoita kukuteera muchitomhanya, handiti mona. Saka dzimwe dzenguva anoti inotaura kuti ndiri kuda chakati, ndiri kuda mombe. Semusi wayakataura ikataura kuti ndiri kuda mombe, ndiri kuda makitchen unit, ndiri kuda mubhedha, ndiri kuda matwin one amuri kufuga aripo mazuva anaya, ndo andiri kuda. Tikati ko zvinhu zvamuri kuda zvese zvamuri kuda zvamuri kuti muri kuda kuripwa sezvo muchiri chiredzo chamuti muri kuda pakuchengeta kwamakaita mwana. Zvinozobvisika sei zvinezvi tiri pamubishi rekuti tifambe nemwana kuti mwana aite zvakaita sei, aite zvakanaka. Zvikanzi kana musina kutenge mauya nezvinhu izvozvo zvichangoramba zvakaita sei, zvichangoramba zvakadaro. Mungafamba kupi nekupi, even kana kumapostori kana kupi kwamunoenda, hapana chinoitika because mudzi wacho chaiwo kwazvakatangira kunoko tisu tinenge tichitoziva matsudzunuriro atinoita. Ivo mukoma vanga vakaroora here mudzimai wavo? Mukoma pakutaura kwavakaita because vaishanda kumangura, vakaroora vari ikoko. Asi pakuzotsanangura kwazvinenge zvichizoitwa, ivo pakutsanangura kwavanoita vanoti pane zvimwewo zvavakasirira zvisina kuzita sei, zvisina kuzopera, but mari vakatonobvisa. Kureva kuti kwavakaroorera zvekupedza kuroora havane nazvo, vari kungoda kuchengeta mwana uyu. Vari kungoda zvekuchengeta zvechiredzwa zvekunzi takachengeta mwana uyu isusu tega pasina kana chamakambotibatsira nacho. Ndo pane nyaya yacho. Ndo mabudiro azvinenge zvichiita. Imi makambozama here kumbotsvaga twin one newardrobe? Ipapo hatisati takwanisa hedu kuti tive tine chimwe chete chatati tatsvaga pazvinhu zvese zvinenge zvichitsanangurwa. Asi nenyaya yekungoti vanhu mune makumhanyidzana nedambudziko rinenge rine mwana kuti pamwe zvimwe zvinguva togona kuwanawo mumwe anogona kuita sei, kumubatsira mwana akaitawo zviri nani. Pane vamwe vanogona kuti maybe zviri kuitika zviri medical. Ndichikurukura naye mwana anga achiti paakazopedzisira kuenda kuparire nyatwa, vanoti ivo havana chavakaona. Imimo chimbobva kuchivanhu chiri kuratidza pane chivanhu, chimbodzoka kuzvemedical izvi. Mune imwe resikani yamakazombozama kuda kuramba iri pamusoro pane iyoyo kuti munyatsonzwisa kuti zveshuwa haiziyo TB yakambotaurwa iya medical. Tichizoibva kuchivanhu. Hatina kumwe pavakaenda kuparire nyatwa ipapo pavakanoitwa sikani iyoyo ndo patakangopedzisirawo. Saka hatina kuzokwanisa kuzoenda kune mamasikani epamusoro mamwaya.
nenyaya yekungoti mari dzacho dzaidiwa ikoko kwaitonzi kwaidiwa mari yakati wandei. Saka nenyaya dzemari manje ndo patakabva tangogumirawo ipapo. Asi pavakaenda pacho madhokota akataura kuti kuno kupasikani sezvo pasina chatiri kuona, munombofambawo mune vechivanhu kana kuti mapostori kune vanobatsira vaya kuitira kuti zvimwe zvacho zvisingaoneke kuchipatara kunoku mukaenda zviri zvechivanhu zvinokwanisa kuita sei kubatsirika zvinhu zvikapera nekuti kuno kwatina chatiri kuona. Alright. Ura kuti mimi panoitika zvese zvimudzimai wenyu nehama dzacho munovazivisa, pane here zuva ramunoti pane zuva paakamanifesta mukafonera hama dzacho mukati muone ende chii chakaitika muso ende ivo vari kuti chii, nekuti makatovazivisa kuti izwi riri kubva kusaidhi ikoko richiti riri kuda mombe? Zvazvakaita musi iwoyo ndakatinge takatogara titori pamba musi iwoyo, zuva ranga rakutonodoka. Saka takati takagara ivo akatinge akatogara mubana namama mumba. Saka ndakutoti ndakuda kuenda ndo pazvakabva zvatanga. Akangotanga zvezvoti inoti kana zvabata zvezvi anongochinja face zvekuti anorova kana amenga achiseka achifara anoita serious zvekuti unonyatsoona kuti zvaangari zvezviya zvachinja. Saka zvatanga kudaro ndo anotanga kuskrima zvekuti akaskrima kuchema zvimwe zvekuti vepanharaunda zvinospreada zvekuti kana ari 100 meters away anotonzwa kuti pane munhu ari kuchema uko. Saka zvadaro ndo paakatanga kutaura, takabva tatangawo kumunyengetera tiringoriwo ipapo tatingori tega tega sefamily. Tanga kumunyengetera nchimunyengetera ndo paakabva atanga kutaura kuti hamusati matanga, kana muri kuti mimi munonamata kana kuti mune zvimwe zvinhu zvamuchagona kuita pamusoro pake iye, hapana chamunogona nekuti isusu tiri kuziva zvatakaita. Saka tikati ko sei muri kutaura kuti hapana chatinogona, muri kukuvadza mwana, kukanganisa mwana upenyu hwake nezvamakaita izvi, munodarirei kudaro, chii chamuri kunyanyoda? Ndo pavakabva vazotaura kuti tirikuda wardrobe, tirikuda marketing unit ende kwaakarerwa, tirikuda chiredzwa chedu pakumurera kwese kwatakaita. Saka isusu tiri ipapo pari panguva yekutaura kwaaiita ipapo achimanifesta, ndo patakabva tati zvirina tifonere sekuru hanzvadzi yamai vake vauye vazvinzwire vega because isusu sevakwasha zvimwe zvacho zviri kutaurika ndezvekukama kwavo ivo kudiviri kwamai vavo. Saka zvinoda sekuru vachizvinzwira vega vachibvunza mibvunzo kumunhu mhepo iri kutaura onzwa kuti zvairi kuda zvii. Saka takabva tabata foni patafonera sekuru vacho mbovati aiwa ndimirei ndipei maminitsi mashomanani nendasvika ipapo. Sekuru vacho zvishuwo vakadhiraivha mota ndobva vauya, ndobva vasoskozvinzwira vatouya ndobva vatouya nefodya yebute vakauya nayo, ndobva vatopira zvikwavo zvavanoita ndobva vatopira kuombera vachiuchira maoko zvikanzi ndauya uye ukama chii chanetsa kunetsa pamwana pamuzukuru wangu uyu. Ndo vachibvunza kuti saka iwewe ndiwani? Ndo payakabva yataura kuti pamazita manje mazita ndakanganwa asi yakataura zita ragogo vakamuchengeta vakamupa huku. Saka yataura zita iroro zvikanzi ko chii muri kushungudzirei mwana muchidai muchimupa mwana urwere hwakadai so, zvikanzi tine zvatiri kuda pari. Kana vanga vachitarisira kuti mwana acharoorwa nekukura kwaaita hapana chavari kuwana, tichangofanana sezvo kana vasina kutipa zvatiri kuda isusu tichangoramba takangofanana uye mwana haana chaanoita muupenyu hwake. Saka sekuru vacho vakazoramba vachibvunzisa saka zvamuri kuita izvi muri kuzviitirei uye muri mumbori vangani, uye mushonga zvamakaita pamwana izvi makazviita muri vangani. Saka vakataura vaiti yakatanga kutaura mhepo yacho iriri yemwe munhu yakataura ndobva yabva ichiita zvekudedzana zvezviya pachiuya mumwe kureva kuti aive masahwira kana kuti pakuwirirana kwavo kwavanoita pabasa racho.
mumwe achiuya achiti ndini ndakamupa mushonga, ndakaenda ndikanopiwa mushonga nababa wangu kuti kuti yanga iri sawira wacho. Ndakaenda ndikanopiwa mushonga nababa vangu, inini ndikati ndikuda mushonga wandiri kuda sekuru wekuti tigadzire zvatoda kugadzira, hapana chinofanira kunge chichibuda pari mwana, hapana chanofanira kuita. Saka zvikanzi ndopavakabvunza sekuru wacho zvikanzi mushonga uyo wamakanopiwa makaupiwa zvichinzi mozoita sei. Zvikanzi pahuku yatakamupa isusu yatakamudedzera chiti huku yautore huku, ndo patakange takatopedza pazvinhu zvedu patsoro dzedu ipapo, ndo patakapedzera pahuku iyoyo. Pakungoigamuchira chete kwaakangoita iye ndo pazvakabva zvaperera, nekuti zvataingoda kuti iye akangogamuchira huku iyoyo nezvatanga taita zvaibva zvabva zvangoenderana zvakadaro. Ndo kutanga kwakazoita urwere hwake iye. Saka sekuru wacho vakazoti kwemimi zvamuri vanhu vehukama wani, muri kukonzeresa, makakonzeresa zviri kuitika pamwana izvi. Indava muchidaro muchiita zvinhu zvinonyadzisa kudaro, inini ndiri pahanzvadzi, hamuna kumbobvira makandipira zvinhu zvese izvozvo. Ndini ndingadai ndiri kutaurawo zvinhu zvakafanana naizvozvo, but imi hamuna kunge makandipira kuti tiri kuda chakati. Vakwasha vanofanira kudai maererano nezvechiredzwa zvekutirera mwana kwamakaita. Even ivo vakwasha vacho vanoziva futi kuti sezvo imi muri makarera mwana, tine chiredzo chatinofanira kuzoendesa kwamuri pakurera kwamakaita mwana, tichitenda kuti makaita basa nekuchengeta kwamakaita mwana kana vakuda mwana wavo. Ko izvi zvamakaita izvi munenge makuzozviitirei, makazviitirei? Saka ndopaikataura zvikanzi zvatakaita izvozvo takatona zvitori right, nekuti takaona kuti tikasatodaro hapana chinozobuda. Uye mushonga watakashandisa hatifunge kuti pane mumwe anombogona. Mukasatofamba even mukafamba kumaprofita kana mukaenda kupi, hakuna chinoitika, nekuti sekuru vangu, baba vangu inini, vakataura vanzi vanobva kupi, Malawi rameno, Ndisawira ari kubuda, Ndisawira achitaura ndizvozvo, achitaura kuti baba vangu inini tiri vechirudzi, saka mishonga yavo tinotemba nayo. Saka ndo matauro pakataurika, yaitaurika zvakawanda. Zvikanzi dzimwe nzunguwa inombotaura kuti kana pasina chamunenge matibvisira mabvisa imimi, either achangotsikwa, tichangomutsikisa nemota mumugwagwa maanofamba, kana kuti tichangoita zvokuti angoita rufu rwere rwekuti munogona kuzongwana akangofira kana mumvura, kana kungoti angorohwa nemota. Saka dzimwe dzenguva aitoti ari manheru, aikona ikauya mhepo anobuda panze, kana dhora rakashama zvizvi andobuda panze ototanga kungotiza kwanenge achienda, iye anenge asingazivi, but chiri paari icho ndo chinenge chimutungamirira pamwe hatizivi kuti zvinenge chida kumunangisa kupi. Saka pari pedyo nerodhi anenge achitaura kuti neuto tunhu twatiri kuona tumataitayo twakalaita kuti kuda kuti anofira ikoko kumota ikoko rodhi ikoko. Toona kuti mimi zvama muchitarisira kuti mane mwana musikana akura muchawana chii, tinenge tangofanana. Imimi wacho munenge musina chamunenge maanacho, isu wacho tinenge tisina. Saka imimi tichisvika pakupendera nyaya yedu iyi, muri kunzwa sei muchiona mwana wenyu, nekuti mwana wenyu ndowari mwana wemukoma wenyu, upenyu wasvika papi pari zvino nekuti dambudziko iroro? Upenyu, maererano neupenyu hwatinenge tichirarama isusu, zvinhu zvakangomama kuti murarame nemwana ane dambudziko rakafanana neiroro, neurwere hwakafanana neuyu. Zvinhu zvinorwadza kwatiri vabereki kuti zvino zvichasvika kupi, uye achasvika kupi akadai. So semunhu ari kutokura neeji yaari yacho, chikoro akagumira munzira, haana kuzopedzisa chikoro. Zvinhu zvinorwadza fani kuti chikoro akasira munzira, uye pakugara kwake iye semunhu, semwana, achiona vamwe vezera rake, zvinhu zvinomusuvisa. Dzimwe dzenguva anotombochema akagara, nenyaya yekuti anenge achirangarira achionawo vezera rake vachiitawo zvavanoita. Vamwe vari kushanda, vamwe vakapedza chikoro, but iye hapana kana chaati akwanisa kuita. Chikoro akasira panzira, even kana kuti atambi nevamwe vanhu chaivo chaivo.
vamwe vanhu vanenge vachingomusarudza kungoti sezvo ane pamiri, inyaya yekuti vana vamwe vezera rake vanenge vasinganzwisise dambudziko riri paari. Saka vashomawo vanonzwisisa vakutiwo vakatsanangurira kuti pasi pamiri pandinapo kuurwere huri pandiri. Saka vashomawo vanozvinzwisisa, but nhamba zhinji yevanhu inenge ichingosasamuka kusuduruka padhuze naye. Saka kutongokumbirawo kune mhuri yeZimbabwe kuti kana paine vanokwanisa kumubatsira, ndofunga tafamba kuchipatara, takamboenda mumachechi echivanhu, mumachechi echipostori, tambofamba mune mamwe mapostori akawanda. Isusu nini wacho naiye wacho tinotendawo kuchechi echipostori, but hazvisi kupera, dumbu rakarisi kutserera kudzoka panzvimbo. Uye takamboenda kwagogo Choro vanobuda paredhiyo, akambonobatsirwa ikoko, but taenda takangoenda kawani madhezi wayo paibhadharwa 120 madhezi wayo atakaenda acho. Tikanobhadhara mari tikapinda tikabatsirwa. Gogo vakati chichanetsa vazukuru, batangotaura kuti tinauya nemwana ane urwere akasvimba dumbu. Saka vakangoti oraiti vazukuru, regai ndikupei zvandinokupai, ndakupei zvandinokupai unoshandisa, kana anoshandisa mozodzoka, pamunozodzoka ndozokupai zvimwe, asi panenge pakudiwa umwe muripo futi. Saka kuzobvawo ipapo paakapiwa zvekutanga paakashandisa, hatina kuzowanawo mari yekuti tizokwanisa kuzodzokera futi, tizopfuurira mberi kuti zvaidiwa zvacho kusvika zvapera. Mudzimai wenyu achiri kuuya here kunoku, amai vemwana? Amai vemwana kubva pavakafamba, pavakauya naye vachienda kuchipatara kubva Nyatwa, kubva ipapo havana kuzobvira vazodzoka. Ndo 5 years achidzodza? Pavakauya vachimusiya, ndingangoti gore ravakauya iroro vachimusiya, nofunga is it 2021, ndipo pavakauya vachimusiya. Vakazofonerwa vachizonzi kunoku kuri kudiwa zvakati, kana mine mari uitiwedzere imwe mari, ndipo pavakauya nekamari kavakauya nako vachibatsirana vachienda kuchipatara. Ndipo kubva ipapo havana kuzodzoka kusvika nanhasi. Saka nyaya inotinetsa manje ndeyekuti even mai vacho ukavafonera, munongotaurawo zvenguva iyoyo. Ivo kuti varangarirewo kuti vane mwana ane urwere, kana kuti vane mwana mumwe ari kunze uko, avarangarirewo. Tinoona vasingarangarire kudaro nenyaya yekuti havamufonerewo iye semwana wavanoziva kuti mwana ane urwere huri paari, semubereki, samai nyakubereka. Zvinhu zvinorwadza fani kuti mai havarangarire mwana, asi huku chaiyo unoona ichikugudzira kuti vana twaiye turi padhuze. Saka zvinhu zvinorwadza fani kuti chiri pavariwo, kana kuti zvii zvinobatawo kwavariwo. Even kana vachishayiwa mari yetransport yekuti vauye kuzoona mwana, kufona cheko kwakanaka. Akasavatanga ivo mai vacho kuvafonera kana kutaura navo, havamufoneri. Havamufoneri. Saka kuti muri kugara nemwana pano sababa mune? Pari zvino ndiri kugara naye mwana. Mune mamwe mashoko here amukada kutaura atinogona kunge tasirira pamwoyo penyu tisvika pakupendera nyaya yedu? Zvandingangoti zvandingangoendasirira ndezvekungotiwo ndichingotsinira zvimwe zvandamenge ndataura, tichingoti kumhuri yeZimbabwe ndinokumbirawo vanobatsira, vanga vari vechivanhu kana kuti vechipostori, vanongokwanisa edha vane mubatsiro wavanoita, kuitira kuti zviri pamwana zvikwanise kupera, araramewo sevamwe vana vari kurarama upenyu hunenge huri nani, uye akwanisewo kuitawo zvishuuro zvemwoyo wake kuti azadzikise upenyu hwake huendererewo mberi kuburikidza nekurapiwa kwaanenge aita. Nekuti kana achinge akadai so, hapana chaanokwanisa kuita, even kana kubasa kwacho chaiko chaiko, ukada kuti umutsvagire basa, vanhu vanotanga vabvunza kuti iye akazvitakura kuti anoshanda chirudzi. Saka mashoko anenge achitaurika zvinhu zvinomubata, zvinomurwadza, haana chaanokwanisa kuita. Saka ndotongotiwo kune mhuri yeZimbabwe ndokumbirawo rubatsiro rwenyu.